Taona kuti wazhinji vari kuda kunzwisisa kuti wambunzwa izwi rakomuredi wavo kuti zviri kufamba sei. Zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka, hatina matambudziko atinawo. Hondo yese, zvigananda zvinorwisa. Takawirirana kuti kana dhimoni raakutama rinoita zviri kuitwa nana Mnangagwa izvi. Ndo zvinoita dhimoni kana raakuenda rine violence, rine hasha. Saka zvinoda kuramba vanhu vakasimba. Takatendana ruzhinji rweZimbabwe nekubata basa kwamakaita muchibatsira maComrades eRevolution. Mushure mekunge pekutanga panga parongwa kuti zvigananda zviri kuda kunosoreredza General Chiwenga kwaMutare, hazvina kuitika izvozvo. Vanga varonga kuti maprovinces vanoda kuita mavote of no confidence. Wapedza kuita mavote of no confidence, recommenda kuti general wabve pachigaro. Zvakaramba izvozvo. Asi chikuru toda kutenda mazwi akataurwa naGeneral kwaMutare, mazwi akakosha atakatambira tese semhuri yeZimbabwe. Ngatiatambirei, ngatiachengetei, nekuti mazwi ane chekuita nerevolution. Ero dambudziko rauya kumhuri yeZimbabwe tese resolution number 1. Tine document racho remaplans nematimelines ekuti panguva yakati vachange vakuita izvi. Saka zvinhu zvavo zviri kufamba neurongwa. Asi isisu tinoramba richiti tinobatana pakuyambuka. Saka zvatakakwanisawo kuita ndezve kuengeja mhuri yese yeZimbabwe, all stakeholders. Tikakumbirana kuti tapota ngatibatiranei pamwe, tibatsirane. Aya mashoko hatisi kumataura kuda kufadza ruzhinji rweZimbabwe, asi tiri kumataura zvine rutsigiro zvebasa ratakaita. Vari kuruling party nevari kuopposition vanozviziva. The missing piece tese takaiona, tikaona panoda kugadziriswa. Zvoreva kuti semhuri yeZimbabwe taakubatirana, taakufambirana basa. Saka makorokoto nekubvuma kubatana semhuri yeZimbabwe kuti tifaite state capture, tifaite abuse of the constitution. Regai tidzokorodze mazwi akomanda Geza. The 2030 they will see is 8:30 on the clock. Vari kuopposition vanozvinyora, vanozvitaura. Vari kuruling vanozvinyora, vanozvitaura. Vari kumachechi vanozvinyora, vanozvitaura. Takawana mukana wekusangana nevakuru vemachechi evapostori. Wachiuya wachizvichenesa kuti isisu takamira pachinamato chedu. Rutsigiro rwatinarwo parevolution hakusi kuti tinoda mazita evanhu kwete, asi tiri kuita zviri kutaurwa naMweya. Mweya uri kuti Zimbabwe ngaichisunungurwe, vana veZimbabwe ngavabatane, ngavararame muchokwadi. Saka zvoreva kuti zvese zviri kutaurwa naMweya hazvienderani nezviri kuitwa naMnangagwa. Saka Mnangagwa is not part of zviri kutaura Mweya Mutsvene. He is part of zviri kutaura vanaSapatina. Saka tatenderwa, taiona ruzhinji ruchichema kuti comrade,
nezvino zvigananda zvazvakudzinganisai. Takataura tikati Comrade Sarwaka is a spirit. Wanotitsvaga panyama, wanotirwisa panyama, asi kana midzimu yenyika yati nguva yakwana yatokwana. Waiuya wachiita sevanoda kutibata, wachitihwandira, wachititeera nedzimota mutauni, asi waingoona wachisvika padhuze nesu wosuduruka woita kunga wane mamwe mafungiro. Takatenderera mastriti netsoka, tikaona mastriti ari padhuze neAfrica Unity Square. Nenhau yekuti tine experience yekushandawo muchipurisa, takadzidza basa iri nevazhinji taisangana nawo wadirwa mustriti vari muhembe dzavo. Totobvunzana kuti Comrade matumwa kuti muite sei? Onzi hatina zvatatumwa isu, asi tiroti pamberi nerevolution nekuti tatambura. Saka ndoda kukuimbisai kuti musavhundutsirwe, mapurisa eZimbabwe abvuma kufamba nevanhu. Then taita ongororo kumukuru wemapurisa Mutamba, tiri kuona kuti zvimwe zvaari kuitiswa nezvigananda haatozvidiwo, because tiri kutarisa mabatiro ake ebasa kumashure asati apiwa chigaro chaainacho, chaakutotadza kuti ndosiya sei, nenhau yekuti zvaari kutumwa zviri kunyadzisa. Asi ndiri kunzwa vari kutaura nerurimi rutsva, vari kuti mukuru waakuda kumira nevanhu. Saka tinoti iwe Mutamba, pfungwa idzodzo ngatisadzoke kumashure, sarudza wanhu always. Kana zvigananda zvikaita zvazvinoita kana kuti reshuffling, mhuri yeZimbabwe will reward you. Saka chidhanana tinochitaurira kuti chera mwena, nekuti mvura zhinji ichanaya. Then tinoda kutenda message yakabva kumabharaki. Takaona mudhuri wakanyorwa kuti mene mene tekeo ufasini, ED must go. Kubuditswa wazhinji hawa understand chinonzi signal. Kubuditswa kwemudhuri uri mumabharaki emauto wakanyorwa kuti ED must go, imessage yakakura yatiri kupiwa nemajunior soldiers kuti masi yeZimbabwe tinemi. Nenhau yekuti hapana musivilian anopinda mumabharaki emasoja osvika ononyora kuti ED must go. Mumabharaki emasoja munogara masoja. Saka makorokoto, mauto enyika, meseji yenyu yakasvika. Ticharamba takasimba tiri pakunamata kuti Zimbabwe isunungurwe nekukurumidza. Kumanda Geza sekuziva kwenyu, vanenge vachitibikira nekuti director kuti tiri kufamba sei. Tiri kurwa nevanhu vapenyu, hatisi kurwa nevanhu vakafa. Saka demonstration yemusi wa17 mese pane vamwe vanga vari kuti inenge isina kubudirira, asi tinodaira kuti ruzhinji rweZimbabwe rwaakuona kuti demonstration iyoyo effort yamakaisa yaiwa neimpact yakakura. Maresources akawestwa enyika paya akawandisa. Saka tinoda kuramba tichiti musadzoke kumashure mhuri yeZimbabwe. Your efforts are not going unnoticed. Vakuru vanenge vachikuonai, havagoni kukutendai zuva nezuva. Nguva yekutendwa ichauya. Regai ndipedzisire ndichiti, pamberi neunit of purpose, pasi nezvigananda. Wada kuziva afedza Comrade, ini ndakanaka. Takachengetwa nemidzimu yenyika nemasvikiro enyika. Hakuna chigananda chine simba pamusoro pedu. Nenhau yekuti basa ratinobata renyika rakabvumirwa nemasvikiro kuti vana veZimbabwe vasunungurwe. Saka tiri padhuze nekusununguka. Rambai muchiwimba mumacommanders enyu, rambai muchitsigira komanda Geza, rambai muchitsigira vatungamiri vamuinawo kuopposition ikoko, rambai muchitsigira General Chiwenga. Tiri kuramba tichiemphasize pana General Chiwenga nenhau yekuti he is the face of the revolution.
patinenge under attack ndo vanotivhumbamira. Hambabudi pachena vachitiudza, asi tiri kutaurira kuti zvigananda nyika yese, maefforts ese avakaitwa vachitraya kuda kutibata, waizowana meseji inotaura kunzi regerai wakomana, wototibatsira kuti tiende panzvimbo dzakasununguka. Saka chinhu ichi ndechewani, lomunyaka siyavangena. Everything let's do it in the name of the people. Tinotenda.